Makadii baba? Tiripo edu makadiwo. Tiri nani zvedu. Tingakubatsiraiwo nei? Ndangoti ndingouya ndingopedza masports acho ndobva ndaenda motongondipawo miliyoni yangu. Makambouraya nyoka? Kwesoku vanondiziva kwesoku kuti nini handimise zvinhu zvakafanana nenyoka. Hauna kana pfuti kana mbariro unorovesa nei? No, idzodzi ndopfuti yangu iyi yapedza ruambira dzakawanda kwesoku. Shamwari, wakambozviita here zvawada kuita izvi kana wada todzidzirira panapa? Mbomirirai kundibvunza mibvunzo yakawanda. Ingondiratidzai basa ndishande. Ndoda kutonomwa mariyo, ndoda kuishandisa, ndatosiya ndaudza mukadzi wangu kuti akwerete mbudzi ndoya nchibhadha. Iwo ndibvunza mibvunzo yakawanda. Ndiratidze basa, ndoda kushanda. Okay, fine. Iyo nyoka yacho irapo. Chura yatona. Upi? Iyoyo wakatotarisa iyoyo. Mulife mangu hansati ndaona zvinhu rakakura kudai. Ndiro basa racho rawavinga. Mukati hamuna kuromba here mimi? Shamwari, usati jairire kana. Baba, izvi zvinoda tsika mutanda izvi makaromba imi. Bikirai mwana wenyu porridge kwete kuda kushandisa vanhu muchivasvedza kuti wauye kuzobata zvinhu rakakura kudai. Mune urombwa imi. Uraya nyoka Shamwari. Handibate zvinhu zvakadai so. Handisi tsika mutanda kaini. Bikirai mwana wenyu porridge kana ane nzara moda kuti timuraye nerekeni kana neshamu. Wakamboona chikwambo chichiurayiwa nerekeni? Shedza tsika mutanda kana kushedza madzibaba vabate zvinhu iri kana kunoridzorera kun'anga yakakupa. Ndokusaka mabhizinesi enyu ari kupera naye. Taisai kuti ndiwo wapedza vanhu muzvigwagwa.